pane kwakaita kunodzika kunenge kuchisipiti so mbatanga kuti zvikanzi hachi inini am gay ndatanga kugaya kuti saka kana kuti ndiri gay ndarova chikafu chake ndiri mumota make apa tatatoku amene kuseri kumwe kuzasi dzimba dzekuseri kwekuchisipiti kuti hamunoziva kuti kwekwe kuri secluded kazvokuti ruchitikaona imwe imba imwe inenge ruko apo mba nditi inini ndini hanzi ndiri amene mukadzi wekumagei ikokwe ndobva ndatichi it's okay bo inini hangu inini nditori straight handisi mugay zvikanzi handitoziya zvangu ende ukone wabva wakasika kuzvidefenda nditoziya hangu nditori straight ausiya chipo zvikanzi ko ndibvumidzire kuti ndingokupa kana blowjob. So reason why ndiri kutaura every detail ida kuti vamwe vanhu vatodzidza because streets mavanhu aona kuti akana kuti ndeta sei ndavhunduka mbva nditora kune imwe club so iri kuchisipitiko inonzi ndiye magei chete club iyo tasingatoziva kuti muzimbabwe mune club inongonzi ndiye magei chete ndobva mufesi yavo yaita sei vatangotorova blowjob mbva zongoti kunenge muchiita masini mahombodewo so ndokurekedza kwakabva tozongoita. Right. Welcome back again pa Uncensored podcast. Yatenge tichikurukura zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika patinokurukura nyaya dzatinofungidzira kuti maybe sometimes hadzitaurwe vanhu vazhinji vanodzitya kudzitaura vamwe vanenge vaine zvekuti tinozoprotecta zvinhu so saka izvo hatizvitauri izvi. Muzuva ranhasi ndine nyaya iri panapa inova nyaya inosiririsa but kuna vanodzidza vanofanira kubva vadzidza because Uncensored ndeyekuti vanhu vadzidze nekucorrectwo mamistakes pane vamwe vanenge vaine mamistakes avanenge vakaita but like always ndina co-host wangu Tete Shande wagwana. What do you say, DJ Sparks? What about? Get it, boy. Say about. Boy, shepherd. Kakuko akaita kuti ndione I know kuti uri kunzwa ukunderstand nyaya iri panapa inyaya inosiririsa inyaya inorwadza. Yeah, sure. But the way yakubva watana kuti ndiripo. Ndapinda nemoyo. Wapinda nemoyo. Muzuva ranhasi ndina artist but nyaya yokuda kushare panapa unofanira kunatsoiteerera kune vapfana vachiri kukura nevamwewo vabereki vane vana vavo mubve madzidze from nyaya iri panapa. Saka King ndepi? Lolo mutse Lolo yana mudara Lolo ari same rounds ndizvozvo 1-2 mudara. I think munofanira kumbotsanangurira muri Zimbabwe nyaya yenyu kuti yakamira sei zvakamira sei. I think apa mune time yakati kurei kuti munyatso explain nyaya yenyu kuti yakatanga sei yakabva kupi zvakatanga sei nawo mapapi. Alright. Zvakanaka DJ Sparks. Nyaya yangu rege ndiitange so ini ndonzi Innocent ndakazvarwa kuno kuHarare bva ndakurira kwaMuriwo bva ndambodzoka kuHarare bva ndambodzokera bva ndadzoka futi but kudzoka kwangu hakusi kudzoka in a good way tingati. Okay, so inini ndiri mudiki sekutaura kwamaita kuti ndi-artist ndichazove artist for now. I'm still calling myself an artist but pamberi apo ndozozvichaita. So passion for music yakatanga ndiri grade 6 pane imwe mudhara iridza keyboard kuchechi ndobva atanga kutidzidzisa inini nevamwe best vangu so handisi kutaura hangu mazita because iye maybe angunosazofila comfortable but iye zvake yakatozopeso wake degree in music. Alright. So tadzidziswa kuridza keyboard tenda age that was grade 6. By grade 7 takutoridza kuma different places tichitohaiwa imachi tiri kuprimary chitodziya kuridza kwakati chichichi saka pese tavanzwaiwa kuzvinhu zviri Christian because yange iri Christian environment even pada kuimbwa chitonoimba chichichi maona. Alright. Saka tazofamba ndeitonyora masongs ndakatanga kuzonyora masongs nda form 2 but ndesanyanyozviisa kuzvitora serious stereki because mamwe masongs ainge ainospewa neMigos imwe nechichichi
but vanhu vakanyanya kundiinspire pamusic Japraiser. Saka ndaito kunotosanganisa kuti ndikatombonyora first song yandakatanga kunyora I was inspired by Japraiser, second song by Migos, chingodaro mona. Yeah, aiwa no nyaya mukutara yakanaka ene ndinati time ndeyenyu but hako mazotidzokera kwacho matidzokera pa 6 mudhara Saka mazoti nyaya chikutangira kuti chepamberi mbijira right. Ndida kungoti mungove nebackground kuti like vanhu pavanozodzidza da kuti vanhu vazorealize kuti zvinhu zvidiki zvavanotora lightly maybe inenge itori passion yako usingazivi. Saka unofanira kuve careful kana zvinhu zvichiitika mulife make. Anyways, ndakazopedza A level ndascore 8 points ndobva ndambofunga kuti ndoita zvemusic, ndambozvitaura sekutamba ndinoona kuti panozopisa, ndangoti it's okay, ndawana nzvimbo pacollege tier 1 Center for Learning BVD. Ndobva ndaenda kuchikoro first year rese bo second year saka pengopisa pachingonzi chiu sport chichimona bva ndariska mari yefees bva ndanorekodha kuchiu sport. Like shungu yangu yanga iri kuda unoona levels, but levels pane nyaya dzanashashudza dzaitika maona, saka aisabatika kuchiu sport kwakune vamwe vapfana vangu variko bva ndanorekodha kuna vapfana yavo ndarekodha song yangu. Saka yangu yekuti my exams tichinyore maexams manje ndandachekerera saka $80 ndanorekodha pandaona kuti pari kupisa ndoitaura senyaya pandaudza moms ndobva vaona kuti nyaya iyi kai ivo vakatsamwa indefunzo lupangwa changu ndikabvira ubva wangoita sei ubva wangoti bo bhadhara ndodairi but vabva vatsamwa mbva vanodza mudhara bosi kuna mudhara ndo magetsi zvikanzi aiwa iwo zvefachi zvacho chimboita sei chimbomira. Ndambomira ndagara ndobva ndanzi ndiite futi imwe course, another course isiri zvikanzi maybe pamwe wakazofunga kuti udaita zvekuimba because course yauri kuita yakatiome rega timbokuitisa iri easy chimborowa marketing. Alright. Ndobva ndatanga kurowa marketing manje ndiyo ndisinotozotopedza manje bva ndatokasika futi kuchekeresa mari bva ndinorekodha second song. Marekodha upi? Kwa ngoma level? No, kwa major. Recent nyaya manje major mtown pa both way house anekateke kuti major anorekodha na Master H na Pop 10 tuma chisimomba ndakona akanyatsorekodha major Tero kana mchimuziya ndakamboshanda mbija asata kumuziya. Aiwa munoona ngemusingamuziye but asi Tero ndakarekodha paribomalo onaiti ndakagadzira futi song. ndara munogara mastreets muna kutoziya paribomalo ndiye musuno izvi. Aiwa tikuti zvinhu ndezverecent andi zviri zverecent ndakarekodhera kustudio kwa major mungunzwisisa saka ndiyaitondiudza macredits emasong akaita sei akaita especially masong aMaster H mazhinji ndikuziya to takakura tichitambudzika takarerwa nemutero I think ndamuziya asaka akaipa even song yaSendi yoti mukuru weguru yekudhara ndopa ndakatanga kumuzira yaSendi Flow asati atombo kunashi Sendi ndiyakaita. So ndandabe kuti tienda kwa major andi ndarekodha kwa major ndachekeresa fees cash 2 ipapo mudhara pakazozviziya manje kuti ndozvandaita futi cash 2 ipapo pakapisa pakataka exchange mawords nekudidi ndobva ndatozobva paita sei pachipisa ndakwanisa kutora zvinhu zvakawanda bva ndapinda mustreet. So decision yandakaita iyoyo amene kuti ndingati ndakaita ndakatsamwa ndakaona ndakadi but mudhara akatombotaura mawords achiti kana uroda zvibhozanga uona kuti mukomana asipo apafona zvikanzi kana uroda zvekudzoka dzoka padeni nhasi ukasadzoka usazodzoke futi vanongoti it's okay handaombodzoka because sekuona kwangu inini tikuti first time ndabaiza nesemunyaya yemusic mbana nzidzokera kuchikoro second time ndabaiza nenyaya yemusic mbana ndzifitidzokera kuchikoro. So ndandisiri inini ndezvekufashina handidi alright ngati handidi noti kuti idhimoni kana kuti chi but inangu handisikublame no pazvese zviri kuitika izvi handina naivho spirit yandomboti ndikublama but inenge iri maybe wrong decision making pazvimwe zvinhu zvacho maybe wrong decision making kana kuti maybe mastreets mungokuda anotogara mastreets idhimoni
no right kone usingadi chikoro chakakutadzirei chikoro maybe kusatochide ndokutotadzira kwachakaita but handitongofeel comfortable nacho as much as ndichichigona because as much as ndima nawo nichi but ndoda music but hazvigonekeri kuti ukuru music at the same time kuti se uri kuti uri wafute mangoma ukuenda kuchikoro. I think kuti ma 500 anobhadhara kumauniversity kana mwana atada kuchikoro ngaangoinvest music because kuti recording session inenge ita kana kuti 50 kana kuti 8 ukwabhadharwa 5 wire ukwabhadharwa herezi wapowa chikafu wapowa azvizobalance mona but kuti ikainvest kwese iyo kumusic munhu anotokasika kusuccessful better right. Why would I tenderera kuti ndambeti 4 years ndiri kuchikoro ndakuma 28 years ndositanga kuzoti ndakudaita music kungogara ndangoti izvezvi ndongogara nangopesowa iyoyo chete asi zviri better gogo kana usingaigoni right. Inini in my case not kuti ndiri kuzvifonera kana kuti inini nangu ndoigona music. But you know kuti like music industry vese vasina mbira zviro kuti vagona ndatori kwavanogona singaiti inini nangu sofa vanoisa vanombiri vanogona vasina ndononga vasingagoni. Alright, kweunozwa sei kuti unogona iwo right. I think sana ndakure bozo kona chicho kitika chinhu now ona iwewe ndingamtswa chimbo changombotsana nguva nyaya yesu tanga zodzoka kumashuti chibatsira vanhu akazoziva nyaya yese kuti now uri papi ukuzvifambisa sei. Alright, so the second time yandapinda mustreet ndabva padeni ndiri ndabhaisa handisi kuzoti ndikublame maparents kana kuti zvamwana zoti ndakazenge dzingwa kumba ndadididi zvekutozenga uda kuita blame shift ano ndiri ndabhaisa ndamustreet ndakabva padeni ndini $20 chete yanga iri muhomwe nefoni yangu ka iPhone 10 kana ngani nako ndikangambuti $20 yanga iri yako ikati wakangozongotora futi padeni ayo yanga itongorowa yangu zvo ngatiti yanga isiri yangu because yanga iri part of the ndakachekeresa change yanga yasara asa ndeyako toti ndeyavo yandakanga ndeyako because ndiri kukukwadzisa izvezvi ndekukukwadzisa ndekugadzika mustreets. Alright, bo ndiyangu so saka ndapinda mustreet ndobva kuti pekurara chichi panenge pasina kana kuti so ndakatombobvunza chero munhu anenge angona chingobvunza kuti ako hapana kamuziva kuti wagraft so vazhinji vaivanzoti unza mapepa ako mapepa angasara padeni manje kuenda kunomatora padeni futi ndio pacho patuti pari kupisa ndobva ndati usiku manje tuta nezvefirst day rangu in the streets usiku ndobva ndanorara kuNewlands panze ndarara pandakangoona kuti pane kachikona hapazonyanyi tese hapazonyanyi nditonhorestereki bva ndarara ipapo kwatova kuma1 bva ndatoona nero nezvimwe zvima-insects so zvakandiitisa mazipundu bva ndatobva ipapo bva ndafamba usiku bva ndafamba bva ndapinda ndapinda mutown so ma-encounters akaitika ndiri mutown anenge akati wande zvimwe nyaya dzimwe dzandinoda kuzotodisclose panapa so ndapinda mutown paipa ndarara kunasa uko ndobva mastreet kids auya vangu vari 3 mwe akabata chibhodhoro zvekunorwera chibhodhoro pasi so chishapu so mwakabata chinenge chibanga so mwe mbatora atora foni yangu iPhone X mwe mbatora mari so $5 yanga iri muhomwe mukati $15 iri muwallet so wakabva watora $15 yanga iri muwallet havanozovhurawo mukati kuona kuti mune zvimwe zvirimo here panatoti aboys ndikukumbirawo mundipo land rangu bva ndipa land rangu bva ndarisa mukambudzi kandinako ndobva ndatorara paipai so second day this is now my 3rd week in the streets so second day handisuda kutaura kuti zvezvi ndikurara papi zvangu but ipapo pana gadhi akazoita I'm comfortable rara padeni penyu padeni zvezvi pari kupisa right. so ndikuti mudhara akatombofona first day randandabva kandi tikanoda kudzoka kare wadzoka izvezvi kana ukasadzoka usadzoke futi he was not wrong dai ndakati decision yekubva ndangodzoka ipapo maybe pamwe zvaita sei
zvaizo No, I don't think it's too late. Yeah. kuti Udzokere padeni. alright, I might consider udzokera ndipedzisa hangu nyaya yangu ndobva Apa deni austombobada. handisi kuda because environment ipapo chandikuziva nje kuti pandichadzoka ndichangonzi alright chimbo inoita kana kosi yegore alright kuti rimwe gore futi Wobva wachika futi mari yacho. Wobva wadzoka futi mastreets. sparks tirada kungoti mari ikangoiswa kumusic tinoona kuti tira zvakanaka. So gadhi uyo anogadhi ipapo pacho pandikurara ndiyakazondiofa panhu pari safe pari neprotection zvapo Hapana kana chanomupa kana chini. chando esinoti Ezingana makamariwo kana kachini. ya kana big artist ndichazomupa zvangu so ndichazomureward asi kuti onge zviri fana zvo but aparupisa. So rimwe day ndiri mustreet pakauya mumwe mukomana mene ndingati murume kana kuti mukomana handinyatsonzwisisa mva nditiko mufana so ndakagara ndichinyora because ndinonyora mabooks handingonyore masongs chete but mabhuku so ndichitonyora bhuku rangu ndobva saka akatanga apfuura mbazouya futi kechitumva ati ndambokuona kuti panapa zvese bwere mandati achimaya zvese zvisibo mandatomuexplainera nyaya yangu mba nditi hachi mba ndipa $1 nedrink ndati hachi thanks saka ndichida kupinda mumota throw around ndakaita zvivindi zveipapo pandapinda mumota saka iye aitotaura nyaya dzake nchitoderawo zvine confidence maona but mondibvunza zvikasaka iwe wakwira mumota yestranger hautyere ndikati hachi ndimba ndinoti hapana parika ndingoitonge munhu asiri kukwata tanga pane zvoda kutoitika kana kuti munhu asi kukwata anogona kutongotya kuita chiro chaada kuita munhu ndototi hama haya handitombotye chichichi pataenda padrive through yepahighlands chikenine palotenga 2 pisa inini mbandatanga kutodya neconfidence kuti fozana yangu yanga yakuti echirova manje kuti munhu yakutonditengera futi zvinhu apa ndimuziye chi nanhasi anombotaura zita rake mbandatoti mbandatorova pise kuti anga mbayatopera but apaita tinenge kuti echipera manje because unenge wakuita chese wakutya ndikati zvimwe ndozodya zvangu because chi hatina chikafu chokudya mangwana mwana ndobva pane kwakaitonga kunodzika kunenge kuchisipiti so mbatanga kuti zvikanzi hachi inini I'm gay ndatanga kugaya kuti saka kana yoti ndiri gay ndarova chikafu chake ndiri mumota make apa tatatoku amene kuseri kumwe kuzasi dzimba dzekuseri kwekuchisipiti kuti hamunozoti kwekwe kuri secluded kazvokuti rinotikaona imwe imba imwe inenge ruko pandati hachi pandati hapana paraendera ndine vibe rangu reconfidence panatosa kutopisa saka wakaita confidence dzei pana munhu akati kana nguva iyo yasvika mino kuti zvimwe zvinhu zvine zvangoya zvega zvaunenge wakutongoita papo mino chini chakuitika mandatongotaura kuti hapo saka kana zvamuri gay bhebhi renyu riri kupi kana zvikanzi handina bhebhi because inini like iye aiti hanzi ndiri hanzi pane inonzi top neinonzi bottom here ndauchifunga kuti ndindoona kuitwa bhebhi kaivapo mona ikati sinzi muri game nemuri kufamba mega mona zvikanzi hachi handisi murelationship ndatanga kugaya kuti akuti kuti handisi murelationship apa inini nditori mota imomo achaka ndabada kuita serious nekuzwa tsitsi mane ndakati mbati hachi relationship yangu yakatopera 3 years ago saka for the past 3 years ndandisimbori murelationship pandati abo mba nditi inini ndini hanzi ndiri amene mukadzi wekumagei ikokwe ndobva ndati it's okay bo inini hangu inini nditori straight handisi mugei zvikanzi handitoziya zvangu ende kuonewa ubva wakasika kuzvidefenda nditoziya hangu nditori straight hausi mugei pandati at least maziya chibo zvikanzi ko ndibvumidzere kuti ndingokupa kana blowjob. So reason why ndiri kutaura every detail ida kuti vamwe vanhu vatodzidza because mastreets mawani mawani ndakatanga kugaya kuti amanaka zvone muchimbo unoza panotanga zvese zvameudzwa kana muri kusunday school zvinotanga kuuya musiwo tuma preaching wanomeka wasakateereri nyaya vanezosiya zvako wachiita vakanyazoteerera nyaya alright
ndobva ndatanga kugaya manje kuti ndoramba apa ndatorawo pa2 pisa dzene ndatorawo imwe pisi yapera apa ndiri mota make ndapopuwa $1 nedrink apa pangatenga neimwe fun fresh futi kuti ndichiti omazina akwaya ndibude munomu omazina akwaya ndibude munomu bva ndaona kuti saka ine ndatanga kucalculata manje kuti alright mfeso uyu since ati handi pano inonzi bottom neinonzi top hanzi inonzi top yangati ndiye mbebvi munoseka ndikatikusekatikusekadhuweakutaura nayo okay azvo shuwa zviri fani azvo but ndozvikutoitika lot is going on ndinowanzofollowa podcast inoi saka ndoikaita kuti ndigare nenhamba dzenyu tsparks lot is going on ndomagara muchitaura lot is going on ndobva aona kuti akaona kuti ndoita sei ndavhunduka bva nditora kune imwe club so iri kuchisipiti ko inonzi ndiye magay chete club iyo ndasingatoziva kuti muzimbabwe mune club inongonzi ndiye magay chete kwakazara vanhu vanenge kuti tiri makaladi here mablacks anga ari kubada ari mashoma but vanhu vanenge vechirungurungu ndovangakazara saka rizina ndarega kutaura pandikurara mazuva ndekuti inozo pamwe information pamwe naunonge tori sensitive ndozovingwa ndikaita ndasvika paimba tangu ndoti yo sakwati magay akatowanda muno muzimbabwe muno patanga kutondudza kutoti bvunza namuzo tinoita zvemusic mona patanga kutondudza kuti pana mwana vanotoimba futi vanotopuwa mari nemagay pane zvavanotoitiswa ikoko woita se wopuwa mari saka iyi ndo community inenge community sort of like saka bva tondoratidza club kako ndatoona chichipepa but inani yangu yange chirunguroti zvatondunza futi kunoku kwakazoro nditisa rimwe dhiri futi mona tatoona paipa patabva manje but adzokera pasport yatatiri paipa pangaitira nyaya yeblowjob bva akondinya kuti nenyaya iyoyo mona amba ndangotora iti iyo kana urufunga kuti udonipa blowjob right bo ndandaucalculata manje kuti iyo ndandaucalculata kuti alright panapa ndiri kungopuwa blowjob kana azoti ada kuti ada kuitawo nini sinzi ndisiri ndiri kuitwa iye ndiada kuti ndiri zvamwari chaizvo kudai unoziva pane mamwe masituations ekuti inoziva zvinhu kana zvichiitika kana uchinzwa nyaya idzi uchidzonera pasocial media chinzi chakazodaika anotonge mafanizo kana kana zvakuitika kwaurika moment iyoyo pane pachipisa zvizvo saka iye akatoona kuti panapa munhu zvandaumiiti saka munhu yatori ofa asi futi mudendezi kutongomuvhundudza kuti bo here idzo dzakutoomesa gozi nyamwari dzakutobvisa trouzi raangoona kongoli ngoko yakasimukira mina ndipedze nyaya yangu ndobva mufeso yayo yaita se vatangotorova blowjob mbva zongoti kunenge muchiita masini mahombo daiwo so ndokurekedza kwakabva tozongoita but nekuti sindira amene noti aita rizokwanira useri kwake sim2 kana kuti chii ndokurekedza kwakabva tozongoita asi blowjob akatokuita akatorwa blowjob sangoli ngoko yakato yange sina zonyanyomira zvekunyanyodaro seri vanoziva kuti sindikana rangodzirwawo nemukana waadinirangu kana sina mbonyanyomira zvekudaro a lot is going on ndobva saka mufeso yakabva ndiita iye reason yakazoregerera kukondini aita hanzi ndokuti hanzi sindira kweombi ndo zvakaregerera but wangu watoredi tomu aiwa inini kutoti mukanda ndaredi mautosengenda ndiri kutoda ngawati sindiranga aredi kure inini pasituation papo wangu waredi kutongo sindoranga raredi kwete inini mona oyo alright situation ndenga kuitisa ready siniranga raredi situation ndenga kuitisa sin ready kwete inini ini nanseri handesatozvida izvozvo but ndo zvazvatongowopo maona shandiri kuinzwa senyaya yekutaura ihombe saka the guy yairadza kuti hamari ainayo chimona sana usai namba yairati muzotaurira akatondifonera neyanzi unknown number maybe hamuna izvezvo ndiri podcast ndikutodisclosa masini chichi maybe aizoti somehow ndoona kuzodisclose zita rakanotaura iye namba yakandifondera yakatonzi unknown number akatozonditi handeipi sei pana kuti handiri bochi that was last week zvakaitika last week but last week ndopakazongofona
Yeah, pakaipa alright. Zvipi zvimwe zvamakasangana nazvo mumastreets? Saka pandinondisiya pasport saka paakazondisiya manje panandiri but there nani nenzara kwete mbichana nzara futi ndiyo ngekanikonzeresa kuti ndipinde mumota saka pakandisiya maina vandafira relieved kuti fesuchi hazvinoita zoitika zvakawanda mbatodriver mbadi mubvaro wapasi musiko wanamborara apozodesa believe kuti ndozvaitika here ngwara makiseni saka ndakazoti second day third day zvakaitika third day another encounter yakaitika ndaifamba nerodhi muna enterprise Alright. kwakwa kuma around 4 ndobva vamwe madha vangoine mota chimwe chiti madefender so madha vayamba vaita sei vamisa zvikanzi my son are you okay vaitaura in English but angoti hachi I'm okay but unozoti kana uchiona munhu aifamba asiri okay anenge asingoti nezvechoti chiro akati I'm okay munhu asi but angoti I'm okay because now I remember zvakamboitika manje kuti vanhu vanongomira vachingobvunza kuti are you okay but angoti I'm okay bva vanomira kumberi about 100 meters kumberi mandarama achifamba ndasangana nawo futi ndakufamba pasi kuti mbva varatidza bheri maona mbva vanditi kuratidza kuti okay but hausida kutaura chichikuitika ivo mba ndavaudza nyaya yangu yese ndakamira panze andambopinda mumota ona mbva vanditi hachi it's okay kana uchida unoona kuya kumba kwangu unokwanisa kupa basa rekuita kumba kwangu chita sei chizongokupochi mari kupera kwemwedzi vatanzi ndogara hanzi Greystone Park. Alright. Minuti iri kupi nzvimbo yacho Greystone Park ndio wakati vanogara ndatanga kucalculate kuti madha wako wakazongoita sei akaitwa nemufesi yawo manje waringa ari munhu wechikadzi manje mona yaudongorova sena ende futi hauzozivi manje madangers azvo pamberi apa kuti mazuva ano kune maSTI chichimona apa ini pangokana wakangoti titi yatiri kuita ipapo ubva ungondidhamba murodhi apa ndakana mari kuenda kuchipatara nozodididi mona ndaramba kupinda mumota mavo bva ndakatozochinja road in fact because tiri muna enterprise pane road inozoti wanga kunodzoka kuNewlands so ndinenge vandatodzoka nayo bva ndatodzoka kutown andinotozoramba chikondinya nekufamba kwandaita bva ndatozodzoka mutown ndo imwe encounter ndakasangana ndo two encounters ndakasangana nawo pakufamba ndiri mumastreets ndichitsvaga kuti ndoita sei mona so ndakabva ndazo so most of the times ndenge ndiri kustudio kwaMajor because Major anongoti amupana wangu arurewota kunoku chichimona like marimwe zuro takatorara kustudio kwake achitopa aitorekoda nana Windsor nana Mugaratia takatorara kustudio musi webhosa anongoti amupana wangu otorwa neimba works kunoku pane mumwe mufesi wandaifana pasong imwe pane mufesi wandofanira kufeature naye ndiye anga waya wandichifanira kurekoda naye hatinozowana mukana because kuna mumwe airekoda so ndozvikuitika mumastreets ndozvikuitika mulife mangu ende dzimwe nguva ndokunotomborwa sepamazondi offer food bye ndakatopedzisira kudya mari rimwe zuro but inini kuti ndichadzokera padeni zvangu ndazvaona hangu kuti mumastreets muri kupisa nzara stuff but chero ndauda ngoshingira kuti ndingowana chero kagraft kana ngowana the cow ashikana ichi ndotanga kurova masavings angu ndoenderera mberi nemusic yangu because kuti nditi ndikadzokera padeni music yo inokwanisa kufandwa I don't think inofandwa chinokwanisa kufandwa padeni maybe chikoro padeni alright but iwewe like mandambotaura paipe kuti auone kuti unogona kudzokera kumbozo ona zvinhu zvakusangana nazvo mastreets kuona izvi zvakasangana nazvo kungoti mumwe munhu akazongofila kuti ngolingoko yako ihombe wese otherwise unosangana nemumwe anenge achiti hayi ndokasaizi yacho katira umboni ndokandoda chaiko chaiko unongozozviendela sei alright anzi nazigo ngolingoko yako ihombe hatizoziva wangu kuti iye munhu iye ndiye akati ihombe haisi haisi ayo bvunzo wacho uri wene chibvunzo nemurume kuti ngolingoko alright izvezvi nemaencounters ndasangana nawo handiti
ndakuziva kuti kana ndichitsvaga zvandiri kutsvaga isoti ndiri kutsvaga graft ndodidi ndosvita during the day andi ndasvita during the day kana amanheru ndotongoenda paposto pangu ndorara to avoid such encounters zvinhu zvandakatodzidzawo ndikatoona kuti panopisa. Right, but iwewe uonaka mutauni munoitika zvinhu zvakawanda ende usiku unoitika zvinhu zvakawanda ndo mamwe emalighters ende mihepi kuti waopen kuzvitaura so that mamwe vanhu vatiri kunzwana nevabereki vavo vamwe vanhu kufunga kuti maybe kupinda mustreets option iripo wakutodzidza kuti no mastreets unopisa mastreets unopisa. Saka iwo zvawakasangana nazvo mastreets izvi ukuona zviri betere pane kuenda padeni hazvityisi here kudarika mudhara wako wauri kutya padeni. inini hangu kanzake ndiri kutaura so inini I don't advise vanhu kupinda mumastreets anditi number one based on experience andi mumastreets hamusi safe anditi ende titori neexperience dzamo kuona kuti hamusi safe izvo zvakaita sekubirwa nichiona kuti masitikidzai kuona kuti ataka futi animaona tanga totanga nekuti ataka first before vaita se vatora vakanditorera zvino andi but inini zvangu kudzokera hangu padeni handisi noti kuti ndoda kuomesa musoro kana kuti chii maya mudhara wakawanda nezvichi waunotya kudaro. It's not like kutya mudhara because amunoziva kuti ndikwanisa kungotsvaga kana friend yemudhara kubatsira kutaura namudhara chii anogona but inini hangu inyaya yekuti titi inzwe munze environment iri padeni hapafanirwe basi nemusic. Pane vanhu vakatiita zvechikoro vakadzidza padeni pako hauno mabrothers hauno masisters mbadiki kwauri saka iwo ndiwe future yamudhara yawakatotarisira iwo bva wari wamangoma saka vari kuomesa musoro pakaipa handu yasiyasati kuti ungabatsirike sei amini hambana nemumubvunzo here kuseri but iwe wakashaya here anyway yekutaura kana mudhara wako because inini personally ndichikura I used to tell myself kuti ndoda kubuda mutv ende kubva nditori grade 1 zvairamba kuomba kwedu until ndapedza form 4 ndikati maresults eform 4 ayo zvechikoro handichada ndakavaudza like in a way yekuti kana ivo vakanzwisisa then mboni tichiita zvaunoda nelife yako tinokusapota tiri behind iwewe. Don't you think it's better kuti uende kumba kune vabereki vako wovaudza kuti even kana uchiita zvechikoro woita zvemusic paside. but tikuti ameno ndizoziva hangu kana mine vamwe kana kuti toti kusadzidzere kushaya degree here kwangu but zvinomeka sense here kuti ndoita 4 years kana kuti whatever chero gore handika ndichienda kunopiwa certificate randikudawo toita paside kuti ndiite zvemusic kana kungoti tongogara tangoita zvemusic kawana unokwanisa kutoenda basa uchiita music kana kuti iwewe inzonzo kana kuti iwewe one day unoona realize kuti music yanga ndichiita ikai haisi yangu because ndaipeta zvemusic eni ini pana ndaitomboita zvemusic ndakatombovhura studio ndakatomborekodha then ndakatombomaneja Lady Squander ndakatombomaneja matist akawanda ende ndakazorealize kuti ichi game ichi hachina mari ichi igame chikundikwadza ndikutobuda mari yangu sometimes akuona metsi yacho nekukura saka iwewo haufaniri kubva waita chandagwinyira shona notichi chandagwinyira something chebenziswa chadzino shona notichi chandagwinyira unoziva neshona iyi boys chandagwinyira something chebenziswa wamboinzwa shona iyo haufaniri kubva wazota chandagwinyira because chandagwinyira zvainozviita manje inoita kuti uzorowe blow job nomumwe mufesi inoita kuti uzotokwadzwe una wakatoluza foni yako wakatoita zvinhu zvakawanda da tibatsirane ubana metsi yacho asi da kuti tibve panapa tine decision one kana tambobatsirana nemaideas tambovhurana pfungwa and I'm sure kuti unoona zoona this podcast pawamba mhepo vanhu vachacontributawo pfungwa dzavo nemaonero avo panyaya iyi but ini ndofila sekuti kana usina kuwana basa because basa raganya uchibva padeni basa rikunetsa kutowana
That's true. chigata uri mustreets une chitupa ipapo at least but vazhinji vacho unatonzi pata chitupa kwasiya padeni kuti pakaberekera ngwere ukubata mesejo sa iwewe hapana here zvimwe zvavo because music zvainoita music inini handiti music inini for a long time music unoona kutoramba kutobuda kana kunoona kubuda sometimes zviri boo kuti ufollowe mwoyo wako zvaunoda because unonge uchitira kuda kubuditsa vazhinji vazvinzwisise zvinenge zviri mauri anyway chimbotirera freestyle yesong yako pamwe maybe toda kutanga kumisa music panga mafans akatokumirira kuti aite se atongotanga kutongobhuka satanga kutobuka. Alright, it's okay. So inini ndinoimba hip hop neafro handiti. So for now I'm not going to sing afro because voice rangu semunhu izvo zvarisi ready. So changoita something like face hip hop because ndiri singade melody. alright Okay. I'm not stupid enough zvokumaya nebaby risina macaves. I'm not stupid enough zvokutenga Benz ndisina stand. Dear God, please check on mwana wave. She's ran out of plans. Aungodyiwo ngemabhanzi. Hansi chero ndapiwa chibhanzi saka mujaya idya easy. Pinga todziziva nematero deeds. Ziya week no financial last week. Mari ndiyo language inopisa kupfuura Greek. 4 murova don't take it personal, blood. Don't be emotional. He was asking on behalf of me and the other ladies out there. I don't like kids to know, but I also want to do that. Apatorina sha. Uyakutaura kwando. I think you wanna ndofana mutipa 360 andi. Wataenda topic kwauri saka now tashifta topic yako kwauri uchitiudza ati bozi yo kuti wabatikana ndike andabatikana ndapinda nehati chimwapa 360 next freestyle hello chimwapa 360 naibeza musina kuona 360 wati ndaiona mcomment section musina kuona 360 iri andiri kunzwa maanswers yangu zangoti ngasimuke tione ngavasimuke matibeka 360 aiwa bodo aiwa soro ndatoita ndisina kutarisa kuti pasaidi pane which cards wati samudhara wati music wati isusu music ndo yamunoda mabuda pachena kuti music ndo yamuita se ndo yamunoda ende mufana topusha music sa music yamakamborekodha yacho nemari yacho yamakatombodayo iri kupi? Okay, munoiwana pa Facebook pangu, pa IG pangu, pane yandakaisa pa YouTube, Priest Music YouTube, ndakadelete mamwe matracks angu, but pane iri kwa major iri kubuda this week. Alright. Saka ye kuchoose then pane yandakuningirine yandakunzwisa yanditi ko ye kuchoose sport aboze kuchoose sport kandi kukatangira mawani menda kuchoose sport tano record andika Mr President nzengumvisa ngariko as Mr President ndare record kuchoose sport that was anchazire mazita iyo ngoma nacho rukubi ngoma nacho irororo ndinaro futi ngoma irororo pa YouTube no ndinokwanisa kuritora pariri andinozorepublisha chero ndisapublishe ngoma iri kairi mawana akazengaitika maona ndakange ndakatorisa pa YouTube rangu rinonzi haya ngoma iroro ndakatorisa pa YouTube pangu all along ranga ripo but ndakazodelete matracks ese aripo anga ari pa YouTube for a reason because ndakachinja zita stage name nechichi zvese pane movement yandiropusha izvo ndakushandisa seroti Priest for music maimbonzana zita iroro ndere enge recombination yevamwe ex vangu vandakazorambana navo saka ndinotomboritaura pamwe ndonotozoitisa munhu mbiri 4 but inini muona mudara ndakunzwa kuti icombination yakaita sei kuti utore zita raex wako ndika unosangasa nezita rako mumagadzira wani zita unonzi chii zita ramaishandisa
alright rega ndichingori disclose angu aiwa usataura kuzita musikana chichingotaura makamixera icho iye ane kakuzikanwa kaanoita kusaidi kwake zvokuti obvious pazvicha alright ndege ndingozitaura bose ya but randishandisa ngerekuti King Raven chechena Raven kwacho mokochenjenzana ya sita rake rina Raven kumberi but pekutanga pane zviripo atori munhu anetuma numbers ukaenda paig mukatotarisa atori munhu atori netuma alright bombo clat but munhu wacho ainyanyoita zvechibeach right ijoke takasangana kustudio andika tasangana kustudio mba taita yatikaita mba takadanana nemumwe futi artist but artist uyu amunhu wekuti izvezvi akutorira maona so kuti tichasitaura izvozvo maita kutanga kutoita mamwe mawani mamwe kuti kana nini muindustry maindotanga kutopinda nescandal futi animona andakatora chimoko chako here wakatora chimoko chako iyo nani kuti iye mvesa handingati ndakatorerwa bozi mvesa aisaziya mbebi ndiyangoito yakangoita saka kuchikotora bhebi rakakuchita chingotora bhebi rangu nonzi zita remusikana hairoro handitaure zvangu ngati kuti pa next apa ndamboedza kumbotaurawo zvimwe ndanyasiri pano kutaura wala aunozondodza tapedza then toona kuti tingamu sechese it's okay timbomuone anyway mudara inanda zvakawanda zvekutaura I think zvamataura it's enough because tangana vanhu mungobuditsira vanhu chekuti mune decision yamakatora makazopedzisa mapinda mustreets and mastreets vamasangana mahwana anga arimo and vamwe vanhu anofanira kuziva kuti mastreets haisiyo nzvimbo yekutizira chachaiyo haisiyo nzvimbo yekutizira sometimes mudara wako anotokura uda toti udzidze inyaya yekuti anotokuda akutotrya by all means kuti ramangwana rako ringe riripo but ione maonero ako ezvinhu ekuti uda mangoma sometimes I think vabereki vafanira ngo-understand after vanhu vavo vombotrya food because ini I don't think kuti yaita problem sekidai mudara uyu kayo akakwanisa kuti ari kumboita achisapota mwana kuti aite marecordings ake at the same time achimusapota endo chikoro because you never know mangwana pango maybe music ndo ichatondese though percentage yemusic do you know kuti kubva 1980 patakaita sununguko maartist akadya kana kuti 400 music haapfuuri 1000 unoziva akadya 400 like kutambizwa kwawanda kana kuti mari yese mukeria yake yese akatonzi maimba 400 oi chiendai vachigona hatiziyo edza achigona kaita sei vanhu vabvure 1000 pa1980 only believe kuti maartist esimudhanzo akapiwa 400 kubva ichitanga ine kupisa kwayo haapfuuri 100 chinhu chikukwadza vanhu isocial media vanhu vanenge vasangana mari momwe vai no music yacho ndo zvairi music haasi mafanizi haisi kids game saka unoona ngori one of washoma wacho aisi handikwanisa kubva ndabva nangokubvisa wabata medzi yacho unoona ngori one of washoma wacho vachadya mari nemusic yemunomu vachasimuka nemusic yemunomu vachaendesa music yemunomu kumberi but music yemunomu iri trigger inyatsosapotwe saka I think mudara wakoka ida ndione problem yake pazvinhu zvacho because aitry kuti uwane something because music yemunomu aina anofanda anoziya aina mapromoters anopromota saka iwo unofanira kuti uende kuchikoro uende kubasa uzofande wega music yako nanza uchitaura nyaya yekuti degree ndoita degree ndozogadzikapo ndozita zvino unoda degree yako utanga kuenda kubasa then ufanda music yako wega because hakuna munhu achakufanda music yako iwewe kunze kuti uifanda wega kusvika wapa neimwe level kana paino mapromota mashoma anozopindirawo nechepamberi but iwewe ndo unofanda music yako wega saka I think unofanira yatsofunga wakakula down paunenge wakula down paposto pako nhasi unofanira yatsoona kuti ini ndiri music industry for a long time ndakamanaja squander for about 5 years taitongoti tiri palevel daubokunzwa inini pandakamanaja squander tiri palevel yekuti tokwira ndege tichienda kumashows tichigara mahori tichita sei but tiri broke zvokuti izvozvizvi ndikutofara ndisingatombokwira ndege yacho ndisingagare muhotera wacho bata okay ubata metsi yacho saka unofanira kunyatsogugula nekuva neruzivo yeindustry yauri kupinda usati wameka madecisions ukubata here priest wakutaura nemunhu angari music industry for a long time
music ile trick in Zimbabwe. Even now unofana kutsvaga basa wotosponsor wega music yako. Yeah, that was what I was saying kuti basa ndichatsvaga ndosponsor because tripanya zvese zvamataura kuti mudhara padheni chichichi handisimbori munhu wekuti ndine bitterness neone padheni kana kuti ndikuti ndakazodai iwo vedo ndiende kuchikoro kana it's not a thing chekuti ndinge atozoti musi wandofanira kuti baibai ndakabhayizirwa kana kuti maya ivo they are correct. Tikatarisa side of the story inini ndindiye nditonzi in fact nditori wrong, you get the sense. But inini mandikupe assurance yandikukupai apanapa inini ndikapinda mu music space ndopinda mu mainstream inini ndibelieve kuti not kuti mira ndikuti handisi kuzvikudza kana kuti ndikutoti chichi no isati kuti ukuzvikudza but isati kuti wewe haunoita se haunonopisa ukapinda muchiraundi but chiraundi chodhimanda mari yakawanda, chodhimanda malinks akawanda. Ukona interview ndakupa iyi vaigona kutoya chiti Sparks ndaita zvekuimba ndotomunda matengero drink because music haveno zvayakaita so ukona. Saka music haisi easy semafunga ekuti ewe kuti changoenda kustudio kwa Major wenda kustudio kwa Fandani utongobuda wine hit pane zvakawanda kwatisa mari kana 1000 so ngebvaita kana 240 views. So sure, it's very true because inini wacho futi madeza sifanaka no record my first songs unodidi. I had to discover what it needs a lot. You need to pay my bloggers, you need to do zvakawanda because apart from even music video on its own. Kana wacho video rakachipa riri mtofunga re 2 high. Yes. Andika. Since ndakatozotoona hangu. So inini thing anika unofana kudzokera kuna mudhara. Wadzokera na mudhara kuti ina ndisikuti chenda kuchikoro kana usingachide. But chitrai kuti wewe ufunge kuti ndoita sei kuti ndiwane graft asi uchirara padeni because unoona zvona kutora 3 months 4 months usati waona basa. Do you know that mu economy yakatengese Zimbabwe inoyi oda 5 months usinabvira kumbowana basa racho. Saka ndofungidza kuti unofana kugara unotana momzi wodzokera padeni. Nyaka zvakanzi after this video rabuda ende raenda viral momzi wako akuona mudhara akuona vakudaidza padeni zviconsider udzokera padeni ubatamedza cho wadzokera padeni then waudzwa kuti ndinoenda kuchikoro ndakuita music but inini chandiri kumboda so far kuti nditsvage graft ndifande music yangu ndega. I think that way should be better. Une zvakuda kuwedzerere Shande? Ano amene mune zvimwe zvamuda kutaura nemukuru unozotaura uya pa Mike. Alright. Chibaba inini ndoda kupa advice artist to artist. Vanhu vari kutorira muZimbabwe izvezvi vatori pamainstream havatosiri talented than vanhu vasingatozvizikamwe hobo millions vandoimba muZimbabwe vasingazikamwe. Saka what I just want to tell you about music is talent is not enough. Exactly. You need vanhu vanotokubheka vakawanda chaizvo. You need many friends in the industry. Hatosiri majokes. So nichandongokurudzira adzokera padeni chibaba. Adzokera padeni you figure out stuff. Waona zvekuita. Unyatsofanda music yako. It's a process. Haungosimuki kawana. It's a process. But stage by stage, stage by stage, stage by stage. Not pasina mari, pasina chi amawan. I mean, hopefully interview inoenda viral then someone anokwanisa kubatsira nema finance. Noti wewe ndikutoona kuti you are very passionate about it. Even music. Exactly. Basa kunokubatsira. Nebasa futi andikuona kuti ukwanisa kufanda music yako but zvinhu hazvingoitiki ona chinhu chese kuti chirani chinoda mari. But ungosvika ungoti ndogona kuimba chinoti wakaipa but wotobhukiwa wotodina. It's a process. So nombera udzokere padeni usazosangana nemawana ekupiwa mablojob nemaface nechi umwe musi unogona kuchekeresa usangana nemunhu anokugura musoro anodiwa but saka wakambonzwera nyaya yemumwe mustritkid so aigocha umwe awiziya ndakainzwa wakamboinzwa aiuraya vamwe vako bva agocha mutauni obva adya iya vakashata tangotira kuti ungoone mamwe mariskis nezvimwe zvinhu zvidangerous zvirimo mutaundi umu. I know kuti maybe unaoneka engo kakakaona but even that security guard haafaka kukipa for 5 years kana for 2 years
aurofuma akadzingwa basa then mano next angachitokuona maybe sembavha iyoyo, you understand. Sa skill chaiyo chigangster chaicho chigeto yuti chaicho chofana kudzosera padeni, then unotanga ku strategize uri padeni, then you move boys like kutaura kwataurwa na Mickey anzi talent rega muZimbabwe arishande ngonzi no I'm talented anogona singaiti tono akawanda kugeto kwatokuti po pakaipa papulo, you see, but vanhu vava havasitombotora mari. Saka unofana kuunderstand kuti industry yakamira sei, yansoistudy yatso no chikushanda panapa is talent chete. Sa talent rega is not enough. Ameno mdala mune zvimwe zvekuwedzeredza. Madichi baba boy. Do you believe in Jesus Christ? Yeah, 100%. Ndafunza because advice yangu iri biblical. You know, Bible wrote children obey your parents. So ngwatinoitwa zvinhu zvatete tisingadi. You know, it's only impanyika panapa nonzi kana wasvika 18 wa munhu mukuru, but you remain mwana wabereki wako. So I feel like kuenda kuchikoro kunobowa, ina ndidi chikoro inini, but ndakatonzi ndinofanira kuchikoro and I studied kusvika pandakastudy ndikasvika ndikazoti noenda kumboitochi zvangu, and ndadaro right now ndiri kuita dream yangu. I have my dream job, but mari dzacho hadzikwane still. So besides kuti Bible rinoti obey your parents, advantage yekuti unenge une padeni paunonogara pasina mari iri kudiwa, pasina rent iri kudiwa, iyi advantage yekuti vamwe vanhu vari kuishuvira dai vanga vainayo. So kudzokera padeni, unogara padeni, nyange zvikanziita uchienda kuchikoro, try kungozvibalansisa kuti zvingobuda, chisingaperi chinoshura, 4 years dzinopera, kuti zvinoti there is more to life than 4 years dzeungorwadziwa uri pafashi. So I feel like kudzokera padeni ndo step 1 yekuti even mangoma enyu atozofamba, life enyu itozofamba. Muonero wangu as a brother kuti mukuru dzokera henyu padeni, chinouya chinokuwana asi muri padeni, mune muri safe. Streets acho hasitori safe. I think it has been stressed enough kuti streets hasi safe. I think ndo advice yangu ino. Mukavatoputika muri kuchikoro, kunaona kawanda vatori mumayunivhesiti izvizvi votsaive paUZ vamapana obva kutorera zvari kuchikoro. Yeah, like pane vanhu zvataurwa na Sheriff. I think mdaraka munotoninda mablessings awabereki kuti music yacho ite se ifambe, because music yacho futi inenge na vanhu vachitsoma. Kuna mwana wasingatombori kuti wasimuke wangu wanyowana vanenge vachitobata mushonga. Do you know that muindustry chamuda kupinde chitona mushonga chano kaita sei? Saka you need my prayers ana mama, you need my blessings awo. You have to pray, you have to believe in yourself, like zvakuita, you have to believe in God. Pazvinhu zvakawanda zvanofanira kuita se zvanenge uchitofaita vabereki pape nemaways akawanda kuti vanzwisise kuti mwana wedu asoda kuenda kuchikoro, ada kuenda and I know kuti wanga usingatarisire kuti tichazingita isusu takukupa maadvice esekuwanda kudai. No, ndachizvitarisira and ndinoona ndotombotaurawo navo vanhu vari kutotaurawo semuni ini main nengerikini yangu focus yangu yangereye kuti vamwe vanhu vadzidze kuti mastreets are safe, kuti like decision making yaunofana kuita inofana kunge uchizoconsider like the future, because pane bhuku randakanyora rinonzi victimized by fears, rekuti inini ndiri mfana ndasambotarisira kuti mwe msinsa chamborara mustreet andi panda kumurara, not because ndiri chigunduru, but it's some of my fears zvandaitya zvakazondi victimize. You get the sense? Job another kuti zvandaitya ndo zvakandiwira. Yeah. So yeah, that is it. Aiwa mdara, thank you very much, and I'm sure kuti vanodzidza vadzidza andisenza ndekuti vanhu vadzidze. And muzvara nhasi tatina mukomana amene kuti kana pachinge painewo vanokwanisa kubatsirawo maybe nebasa, angona kumba basa aende kubasa, kana paine vanokwanisa kumufanda music yake. I'm very happy kuti ane phone tokona kuzokupai namba dzake kana mchinge muchizodzida, then mocommunicate naye, kana mchinge muchikwanisa kumupa maadvice anoita kuti upenyu hwake huende kumberi, momubatsira kuti aende kumberi, because everyone anodeserve kuti ararame upenyu hwaanoshuvira nehwaanoda zvisina kumbunyikidzwa kana kumbunyikidzana. Saka mdara, thank you very much nekuuyawo kunoku kuti mushare zvese zvamashare nemhuri yeZimbabwe, and I wish you the best, but pane madecision amuchaita munofanira kunge yatsozeya zvakanaka-naka, mayatsofunga kuti muda kuita zvipi, but mastreets are safe.
Shandi amenga wene chimwe zvoda kutaura before baya stop. Mudara muchine chimwe zvekutaura? No, izvezvi handisina zvekutaura. Izvamuna zvekutaura ndega. Ende inini kumusic kana makuzota music, inini kana makuzota music makuda kuti tiite zvemusic. Andika. Makuda kudzoka kuinterview yemusic. Ndichakuofa interview mahara yekuti munozoenda mainstruments enyu nemangoma enyu mopfeka maheadphones motanga nyatsoimbira vanhu pane instrument takuita zvinhu zvebasa. But zvese izvi ndichazviita ndanzwa kuti 1 mabuda mustreets makaenda kumba, number 2 kana kuti makuenda kugraft asi hamuchagari pastreets ndoba tichaita vadhire. But chandikunyanya ndechekuti muende padeni then mozobvana muchiti ndikubva kwamurewa izvi sparks ndikuuya kuzorwa maworks handikunyeperi tobva tangoita interview yedu. Otherwise kuna Mudhara message handinayo kuna Mudhara kana Mudhara achikazokwanisa kuwanawo this podcast. Mudhara kamera yakaintarisa ndepi? Mudhara I know kuti mune zvamakakura muchiziya kati mune zvamunoshuvira kuti mwana wenyu anga achiita, but mazuva ano zvakawanda zvakasiyana siyana zviri kuraramisa vanhu. Music iyoyo you never know, pamwe ndo inogona kuzoita kuti azowake zimashana rake muBorodeo, saka ano deserve support. Ndo zvaanogonawo ndo zvaanodawo. Tachikumbirisawo on behalf of mukomana nemhuri yeZimbabwe kuti supportaiwo zvinenge zvichida mwana wenyu. You never know, zvese zvinoitisa mari. Tine magood example ari kuita music akaita sana Wingy D, ana Japreza, ana Alec Macheso. Tine maartist akawanda ari kunze uku ari kuperforma very well, atonewo mabhillion just because of music. Saka music harisi basa rakaita se rakashoreka. Supportai mwana kune zvaanobhilivhawo mazviri. Ndo zvako mazuva ano anogona kutongozova iye next mutukudzi, anogona kuzotopisa Zimbabwe yese, Africa yese, nyika yese. Saka musupportewo, respectewo zvaanoda. I'm sure iye achirespectawo futi zvamunoda. Saka guys, don't forget to subscribe, like and share. Kana uchingotitonera kuYouTube usina subscribe, please do subscribe. Kana uchingotitonera kuFacebook usina kutifollowa ugara watifollowa. Pana Instagram, TikTok, Twitter munongosearcha DJ Sparks W mubva mationa. Then co-host wangu Shanti, Facebook yake kanzi Shanti Pro, TikTok Shanti Pro andika, Instagram Shanti Pro, zvese zvangu Shanti Pro andika. Munongoenda munomufollowa, akapenga pastara yakewo zvake, pastara yakewo. Otherwise with that we are out.